ndauya nechallenge yandauya nayo pano yekuti kana kuona boyfriend yako isingakupe 500 US yekuti waalawenze yekuti ushambidzike unyatsoonekerawo wadzikwanise kuchinja wardrobe yako yekuchinja chinje kuvandzokisa manews gara wasiya. Gara wasiya iyoyo, gara wasiya boyfriend iyoyo yekuti aikupe mari gara wasiya. Ndokuti chii? Ndokuti chii? What kind of advice is that? Ndokuti chii? Ndokuti vanhu ngavagare vasiya maboyfriends anenge akupe 500. Ndeitambira chiiko nai? Ndeitambira mari. Munhu ngaatambira mari. Nyarara. Handisi kutonakirwa. Hanzi ndi muri kupa pressure kuvanhurume kwamwe achifira mamaini vanhu achipukana 3 kuti ambe 500. Ndeitambira mari. You know the situation, they can be 150. Nyarara, nyarara, nai, chiko, kumotiveta kupiko, kumotiveta kupi, yo ne mari. Nai, chiko, jambe mchuta, wachiti pa pressure mpaza. Andauzi farira, andauzi farira. Andi, chiko, ziaze kuti uza anu kaza. Andauzi pa pressure, kunze uku. Nai, unutara vi, deshita mpira mari, deshita mpira mari. Deshi, deshi, nishu anda mari. Ne situation nyiko. Eh? Nechona mari. Ngatitarisani, ngatinechona mari. Nechona mari. 500. Anauzi varira. Anakala kuzvifara kana kabodzi. Anza. Eh, bozari rwepa ndina shotiwa. Vakadzwa vano vanopowa mari. Anauzi varira, usarambe dzokora masoko yako. Anza. Ve muku kwadzisa nyu. Kutara rudziko, kutara rudziko. Ai. Chiko kana mashaya kuita ma videos, ita ma video muchijamba abudenga. Anauzi varira.